It has been over 11 weeks since Senator Jameson Timber in 78 young people were arrested and jailed. The 78 were having a peaceful and private youth day braai to commemorate the 1976 Soweto uprising. Sanapinda mashoko atona fadza mairi anoyachirebesa nyaya chiti ayo vakomanaka yes tikuna vamwe vari kurelisiwa, but these guys the 78 vekuavhondewo ndo vanhu vamurifana kutotanga kutorelisa because aiwa vanhu ava ndo vakanyatsa kutamburira nyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda nyora panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Tinda pendo pakanyora achiti Senator Timber is being punished for being a thorn in the regime's flesh. It's not a crime to demand a better society for the next generation. He offered young people his home, which was violently attacked by riot police and tear gassed on International Youth Day. The attendees were beaten and tortured. Many of them sustained fractured limbs and severe injuries. The draconian arrest also resulted in pass-by his tenants and numerous standers also being tortured, arrested and detained. Domashanobuda panapa chiexposewa namaira achiti aiwa pane vanhu vaitongopasawo by vakatongo accusewa vakabatwa vakategasiwa vakatogwa vakafambiswa awa nemabvi mutara vakapinzwa mumarori avo eriot vakanorohwa kupolice station achiti these guys ndo vanhu vanyatsa kutambura nokuda kweti regime yaingotya kuti aiwa vakomana vari kuita magatherings ekuda kuausta mutungamiri wenyika pa the Sabc summit. Ngotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musana subscribe, like, channel turn on the bell icon.